Maswera sei mudare, maswera sei vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane imwe nyaya iyo yanda isa kutrenza application yedu yetrenza. Please go and listen. Kune mamwe vanzvadzi avo vari kuti ivo vainge vachiita zvemodeling kubva vachiri kuZimbabwe vachizoenda kumhiri kwemakungwa. Ndo zvainge zvichidiwa nevabereki vavo. Vanga vachindiudza zvimwe zvinhu zvinotyisa zvakaitika kwavari kana uine mwana wako waunenge uchida kuti anga achizoita modeling. Please go and listen to that episode. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nino ndakauyawo kwamuri. It was sometime last year ndainge ndichitsvaka murume. Honestly speaking, kunyangwe hangu ndakauya ndikakuudzai kuti ndainge ndichitsvaka murume, but I was lying just a little bit because ndainge ndiine umwe muchinda wandainge ndichidanana naye, tainge tichitogara tose. Saka ipapo pane zvakangoitika zvakangondibhoa, but it's obviously hakuna mukadzi anongonzi mukadzi uyu anenge asina umwe munhu. Kana ukaona mukadzi anenge achinzi anenge ari single panenge patori nenyaya. Like as a woman it is normal kuti unokwanisa kubva pane umwe murume uchitoenda pane umwe murume. Ndo zvakaitika izvozvo pandakauya kwamuri ndainge nditori pakutoda murume, but munhu wacho wamakazondipa mukoma enzwaiwo nyaya yangu. I'm filled with regret. Saka ndakatanga kutaura naye. Ainge asingadi kunditumidzira mapictures ake. Ndipeka mapictures be, but be airamba nemapictures ake. Saka muna December handina kukwanisa kuzoenda kumba because ndainge ndisina mari. Ndakabva ndati muchinda uya kwa Mukoma Nashey ndiye wandava kutoenda kunospenda naye Christmas, because ainge akandiudza kuti ainge akapiwa bonus nemurungu wake zvekuti ainge achigara muprice. Ndainge ndisina hangu basa nazvo. Ndainge nditori netsoro dzangu dzandainge ndakaronga. Mukoma Nashey tsoro dzangu dzandainge ndakaronga dzainge dziri dzekuti ndinge ndichizomubira mari, because akandiudza kuti mari ainge atori nayo. Ndikabva ndati kwaari, mari iyoyo handisi kuda kuti unge uchizoishandisa. Mari iyoyo ndinoda kuti unge uchiichengeta. Kana ndauya ikoko baby, tiri kufanira kuti tinge tichizoronga tiri pamwe chete, ndizvozvo here? Akabva ati alright, hapana kana problem. So ndakabva ndachizoendako Mukoma. Ndakati ndaendako kumba kwake ndobva tachizosangana because he booked a bus for me. Ndobva achizoya akazonditora pamall. Handina kana kumbogara ndakafadzwa nezvandakaona. I started regretting kwandainge ndabva. Ndikabva ndati uku ndokunonzi kuzvirasa chaiko. Munhu akangoya akangopfekawo zvimadressing zvimwe zvezve zvinomakisa. Ndichitoona kutoti munhu uyu anotoratidza kutoti haatomborina kana mari. Ndokusaka airamba kunditumidzira mapictures ake. Ndakabva ndati ndoita same. Apa panapa handina kana mari yekuti ndinge ndichidzokera kuprovince kwandainge ndabva. Ndobva ndangopretenda paya. Takaenda kumba ikoko kumaprice kwaainge achigara. Tasvika kuya Mukoma ndakanyatsokuona kuti ainge ari ma1. Ndakataura nefriend yangu ndikamuudza kuti ndiyo situation yainge iriko kwandainge ndiri. Akabva ati kwandiri, wadi wangoshingirira, you never know, zvimwe kuda ndiye wako chaiye uyo wawakanzi ndiye anofanira kuti ange achizova wako. Ndikati munhu akadai asina kana mari ndinomudii? Inini ndinoda munhu ane mari. Taraonesha kuti ndakanaka sei ende bankuru vako, even though taigara tichingonetsana, but ndinotoona sekunge bankuru vako vainge vari nani. Hamene kuti unozviona sei? Saka iye akabva achizongoramba achingondishingisa, plus nekuda kwekuti ndainge ndichida mari. Ndakabva ndazongogara naye muchinda ndokubva tatanga kugara tose. Ndainge ndakangotageta chete kuti kana akangoirasa munhu ndoda kuti ndinge ndichimubira mari. Saka pane paakabva achizoenda mutown. Akaenda mutown just before Christmas. Inini ndokubva ndaba mari kudaro ndokubva ndatokwira ndava kutodzokera kuprovince kwandainge ndichigara. Ndakatoita zvekutofamba ndichihaika because yainge iri holiday. Apa makombi
ainge asingatobatiki zvekutodaro. So ndakazoti ndasvika kuprovince kwandainge ndichigara ndokubva ndachizongokumbira ruregerero kuna happy wangu, ndikabva ndamuudza kuti I really wanted to be with him and I was sorry nekuti ndainge ndakambomunzvenga. Akabva ati kwandiri it is okay, zvinowanikwa, but haana kunge akazviziva hake kuti kwandainge ndakaenda ndainge ndakatombonogara neumwe murume. Saka ndakabva ndamuratidza kamari kandainge ndiinako ndikamunyepera ende ndainge ndatogara ndataura nasisi vangu, ndainge ndakataura nevamwe sisi vangu ndikavaudza kuti kana bamunini venyu vakangokufonerai vachiti ivo ndanga ndiri kwenyu here, munofanira kuti munge muchivaudza kuti ndiko kwandainge ndiri kumba kwenyu. So sisi vangu vakabva vati haisi nyaya, wanga uripi? Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiri kumba kwevamwe bamunini vavo vavasingazivi. Vakabva vati it's okay. Ndikavaudza kuti ndainge ndakatobira munhu mari because ndakaona kuti ainge asiri type yangu. So muchinda uyu chandainge ndisina kuziva ndechekuti ainge ava kutotaura nebest friend yangu. Handiziviwo kuti best friend yangu akazvizivawo sei kuti murume uyu pandakanosangana naye kumba kwatainge tichigara kwainge kusiri kumba kwake, kwainge kuri kumba kwemuzukuru kwake. I really do not know. Ndakazotozvizivawo last month. Saka pandakazviziva ndakatomboseka ndikabva ndati anopenga, anoswera achitrevererana nemunhu wandakadhampa. Anyway, handina kana basa nazvo. Ambori neiko chekuti ndikaswera ndichitorwadziwa kuti friend yangu anditorera munhu wangu, handina kana basa nazvo ini. Saka iye akatanga kutaura nemurume uyu mushure mekunge ndamutiza. Saka vainge vachitaura vose vachisimbisana. Mukunosimbisana kwavo miniwo ndichisvika kuprovince, friend yangu ndainge ndichimufonera kouripi because ndainge ndiine nyaya dzakawanda dzandainge ndichida kumuudza kugariswa kumaprazi. Type yangu inini shuwa ndinganzi ndingagariswa kumaprazi here. Saka ndo zvandainge ndichida kuti ndinge ndichimuudza izvozvo. Saka ainge asingatobatiki, ndichitoshaya kuziva kuti ainge aripi. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda maybe ainge akaenda kumusha. Ndikati nekuda kwekuti haasi kudavira macalls angu, zvimwe kuda akaenda kumusha. Saka ndakazoti after Christmas ndo pandakamufonera akabva andiudza kuti ainge ava kugara kune rimwe prazi uko kwainge kuchishanda sisi vake. Ndikati saka zvemuJoburg watoita give up, hauchadi here kuti unge uchigara muJoburg? Akabva ati zvemuJoburg inini handichadi, ndava kugara kunoku kumaprazi. Izvo munhu ainge achingoti svo kunyepa, achindinyepera zvake. Munhu ainge ava kutogara nemunhu wangu wandainge ndakazvipirwa naMukoma Nashey. Handina kunge ndakaziva kuti murume uyu ainge achida kutanga anditesta kuti ange achizviona kuti ndiri gold digger here kana kuti handisi gold digger. But Mukoma Nashey, even though I am an honest woman, zvamunoziva one, but pakangokanganisikawo ipapo because ndakangomushorawo ndikabva ndati munhu uyu anogara kumaprazi anokwanisa here kuzondisimudzira muupenyu, nekuti inini ndainge ndajairira kudanana nevarume vanenge vaine mari. Ndokubva ndachizomubira mari ndikabva ndachizomutiza ndisina kuziva kuti murume uyu ainge atori mbinga. Mukoma, by the time when I found out kuti friend yangu yakatoroorwa, it was by mistake. Izvi zvakazoitika last month when I found out kuti friend yangu akatoroorwa nemurume uyu. Saka iye ainge asingadi kuti ndinge ndichizviziva kuti ndo nyaya yavapo kasatani kemunhu, kamuroyi, kakitsi, nekuti kanotora varume vevanhu. How dare she go to a man? Munhu wangu Mukoma ndinomuvenga nemoyo wangu wose, and I'm going to do everything in my power to get my man back. Saka vanhu ava, they betrayed me to the fullest. Vakatanga kudanana ndokubva vachizotanga kugara vose. Friend yangu akabva achizoenda akabva achizonoroorwa. I found out by mistake because there's this other girl from my school uyo ari ku Cape Town. Ndakaona akaisa mapictures
emarooro paprofile pake, saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndiye ainge aroorwa. Vana Natasha tainge tisingatombofungidziriwo kuti vangasvika pakuroorwa, vanhu vataingotamba navo tichitongovatarisirawo pasi. Ndikabva ndati Natasha wakazoroorwa ingawani Mwari variko. Akangoti nenyasha ko ingawani hauchinji, because ndainge ndava kutanga kushora macolors zvavainge vakapfeka, because ndainge ndisati ndaziva kuti it was my friend uyo ainge andibetray. Akangoti you never change wena nenyasha, ko chii chinomboitika kwauri, sei uchingoshora at all the times. Akabva aenda offline. Ndikabva ndati chero ukasvotwa ndina basa nazvo. Ini ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndiye ainge akaenda akanoroorwa, saka ndaida kungomusvotesa, kungomubvisa chiri kumeso, asi ndini ndakazobviswa chiri kumeso, because akabva achizongoti mapicture. Mukoma ndakatanga kuchema, ndakabata foni yangu, because ndakabva ndachizoona kuti friend yangu ndiye ainge akaenda akanoroorwa nemurume wangu. Zviriko here izvi? Hazvisirizvo here zvinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizoenda kuna Nandunge vachinoroya vanhu nekuda kwemabetrayals akadai so? Saka vanhu ava vari vaviri ivo mupfungwa dzavo vanofungidzira kuti I'm just gonna let it go. Inini manje if they think kuti I'm going to let it go, vanoita zvekutamba. Marriage yavo iyoyo ndinoda kuona kuti ichasvika kupi, because munhu uyu ndini ndega ndakazvikwanira pasocial media. Kana tainge tiine zvatainge tichifanira kuti tinge tichigadzirisa, taifanira kuti tinge tichizozvigadzirisa tiri toga pasina pressure from someone else. But nyaya iripo ndeyekuti uyu friend yangu akada kuzviidza sekunge iye anoziva stereki, ndokubva achizoenda akabva achizononditorera murume wangu. The man is mine, that guy ndewangu Mukoma, and I'm going to get him back no matter what. Saka chandiunza pano ndechengungotiwo I'm just filled with regret. Mukoma, ndakauya kwamuri mukandipa phone numbers, ndikazviwanirawo munhu wangu ainge aripo, ndazvikwanira munhu wangu ainge aripo. Handina kunge ndakaziva kuti murume uyu ainge achida kutanga ambondisa patest. Like, who does that? Is it even necessary? Kana uine mari une marizve, handiti mari yako inenge iri mari yako nemukadzi wako. So why the hell would you want to taste someone? Kuti unotanga wambotesta munhu uchida kuona kuti munhu uyu anozondida here kana kuri kunzi ndinenge ndisina mari. Is there anyone angada munhu pasina mari? Like, even my friend, I suspect kuti zvinhu zvaakatoziva kuti munhu uyu ane mari dzake, because kana kwanga kuri kunzi dai ainge asina kuzviziva kuti mufesi uyu ane mari, I'm telling you the truth, ainge asingazombobvumi kuti ange achizonogara naye. Saka I think somehow akasvika pakuzviziva kuti munhu uyu ane mari, ndokubva akambira akada kuzviidza sekunge iye munhu ari bosterek. But hapana upo apa, katsotsi uye zvekare kahure kemunhu kanohura nevarume vevanhu. Manje ndinoda kukagadzirisa, ndini ndadaro nenyasha, ndiro zita rangu rekuberekwa, ende ndinotoda kuti munge muchitori verenga. Handina kana basa nemunhu, ini I don't fear anyone. Asi changondiunza pano ndichikuti hey veduwe, chemaiwo neni, like tichazvigadzirisa zvedu, but pari zvino chimbochemai neni. Ndakatorerwa kani murume wangu wandainge ndazviwanira, iyewo akangoitawo zidze kwende. Dai akangondizivisa kuti mari ndinayo, but zvandiine mari I'm not sure about you. Hausi gold digger here. Of course, ndainge ndichazomusvarira vana vakawanda to prove to him kuti I'm not a gold digger. But iye akanditamba. Hey guys, ndakatambwa yakaoma. Ndinomboti kana ndakagara pasi ndinotanga kuzviseka, ndinenge ndichinzwa kuzvinyarira, ndinenge ndichingozviseka ndichiti asi nenyasha newewe une dzungu, wakadii kungomirira kusvika December apera? Handiti dai December dai ainge akapera ugere nemunhu ungadai
utori mumari kudai ungadai wakatoroorwa, vabereki vako handiti vangadai vakatodyawo something. Mashavi asingadiwo chakanaka apa kunaka. Ndakanaka sei? Ndiri munhu akazvinakira zvekuti vanhu vakawanda vanotoshamisika kana vakanzwa kuti inini handina murume, like permanently dununu randinogara naro handingariti murume because haritomborinawo kana maplani ekuroora. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna yapakaipa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi akanditorera murume wangu wandainge ndakazviwanira. Munoti kudii navo vahanzvadzi vedu ava? Yapakaipa, you can just imagine. Ndikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndakambodanana neumwe murume. Saka murume uyu mushure mekunge ndafambidzana naye, I then found out kuti anofamba nemusoro wembwa mumotikari. Saka mushure mekunge ndafind out kuti ndizvo zvaanoita, kuti anofamba nemusoro wembwa yakafa mumotikari, aiti musoro uyu kana wava kutanga kubuda makonye aibva aurasa aenda onourasira kumazowe uko kwainge kuine maini yake. Kana aurasira ikoko kumazowe kwainge kuine maini yake, obva atanga zvekare kutsvaka umwe musoro zvekare wembwa, zvichireva izvo kuti aitouraya imwe imbwa zvekare. Kana auraya imbwa obva aigura musoro wayo obva atanga kufamba nayo imbwa iyoyo, achifamba nemusoro weimbwa iyoyo. Saka murume uyu mushure mekunge ndazofind out kuti ndizvo zvaainge achiita, inzwaiwo zvaakazondiudza. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomubatsira, ende ndakamubatsira kwenguva refu. Ndinoda kutoti Mwari vange vachindiregerera nekuda kwezvose izvo zvandakaita. Mukoma ndaitaimira vana vanenge vari kumaform 3 kana kuti maform 4. Ndakatanga ndichataimira vana vaya vandaiziva kuti vainge vachibva kumhuri dzinotamburwa. Saka vana ava ndaiti kana ndikataura navo ndobva ndavaudza kuti ndine mbinga yangu iyo yandinoziva. Mbinga iyi iyo inokwanisa kuvapa mari. Saka nembinga iyi tainge takatowirirana kuti pose apo pandinenge ndichifanira kuti ndige ndichipa mari, ndaizouya nevasikana avo vanenge vari kumazuva avo, then obva achizorara navo. But kunorara kwaaita navo aingo yamwasikarudzi dzavo vari kumazuva avo. Aiwanzokufarira vaya vanenge vachangotanga kutevera, aiti ndivo vainge vachimupa simba rekuti ange achiita mari yakawanda. Saka ndo zvakaitikawo izvi. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iko zvino zvangu ndigere zvakanaka, but business randakatanga ndakaritanga nekuda kwezvandainge ndichiita izvozvo zvekuti mbinga yacho ndaipota ndichiitsvakira vasikana vechidiki maform 3 avo vanenge vachangotangawo kutevera, vamwe vekumaform 2 form 1. ndobva ndavaudza kuti pane umwe murume ari kukuda. Saka aiti kana akabvuma tobva taenda kuma-outings kumahotel tiri tose tiri vatatu kudaro, then inini ndinenge ndiri mune imwe room. Ndobva ndachizotopiwa mari yangu warara vose, but ainge asingarari navo achiti ma-underage. Zvaaita aingodya chete, aingovadya sikarudzi dzavo vari kumazuva. Ropa ravo ravanenge vachibuda ndiro raainge achida kuzorishandisa pamhiko dzake. Ndakazviita izvi kusvika ndava nemabusinesses ndisati hangu ndaroorwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we zvinongotyisa, asi let us try to speak with you in the comment section. Uye zvekare musakanganwa kuenda kunoteerera imwe nyaya iyo yandakuudzai kuti iriko kutrenza yandaposta. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please keep on using the Trenza application.